Makadi mkoma. Tripeni makadi o prophet. Chicha kwao. Ndi mai nini wangu. Mai nini pakudi? Mama. Muningino wa mai wangu yeye ndiye ama. Okay. Makadi mama. Tripe makadi o prophet. Aiwa, tinofara chaizvo. Rovera maoko mama, famba nemwana. Sisi venyu vacho vapenyere. Wakashaya, nyaya ndafambira. Guva sangu riri kudhirikira. Guva riri kudhirikira? Iyo nyaya yemakuva inonetsa kabati iri iguva iri kauti idombo ramakaisa? Idombo ratakaisa tawakira guva. Okay. Ndo racho rakabva rakanganisa? Rakabva radhirika. Okay, so handisida kutora nguva. Toda kuzviita nekukurumidza mungozviteererawo. Wewe prophet. Imi mamusi maakutofungirwa here unzi pane zvakaitika? Ya, isusu sevana tiri kutonzi tiripe. Because vari kuti hapana guva dombo rinongodhirika. Hakuna zvakadaro. Munoziva kuti munyika muno mune vanhu vanohudyire. Zvoti unogona kuripiswa chinja usingazive kuti dombo ravakwa kana akave bhiridha akanganisa ukono kutoripira zvabhiridha kunzi hazviite. Anyway, rekai ndigadzirise nyaya iyi kuvana zvifambe. Ndizvo here mama? Wongo. Tibva tagadzirisa nyaya dzenyu. Ngatidai ndiri kuoneswa ini mai ava sisi venyu mimi vakashayika muna 2023 ndizvo? October. Ha? October. 2023 October. Ndobva mazovakira dombo muna December 2024 ndizvo? Kutanga kwake December. Kureva kuti pane gore kapa? Now, ndoda kuprofita kuti why dombo rakadhirika. But maprofitira ndichaita ndoda kuti mese mubva mateerera. Because munogona kuripiswa zvinhu zvamusingafaniri kuripa. Now, kana munhu akafa, pane ma-timelines anopiwa. Akafanana nekuti nyaradzo inogona kunzi inoitwa after 30 days. Reason inonzi nyaradzo ngaitwe 30 days, inyaya yekuti nyaradzo ndeyekunyaradza vafirwa. Saka ikazoitwa after 3 months zvenyu izvi zvokuti takuda kumbodzokera kubasa tozoita nyaradza after gore, hamuchanyaradzwa ka. Zvironda zvaakutotangidzwa, saka unofanira kunyaradzwa mazuva uchiri kuchema. Ndosaka pakaiswa that deadline. Muri kuteerera? Tobva tanouya pakuti guva kana uchiisa dombo paguva hazviitwe after mwedzi. Vanoitira kuti guva kana mvura ikanaya yotsindira ivhu roramika. Saka mukaviga munhu mwedzi uno mubva vaka guva rinodhirika panonaya because ground rinenge risina kusimba. Ndosaka muchiona muchiti mukaenda kumakuva guva rinenge rakaiswa murwi pamusoro kudai, but pamunozodzokera munosvika ivhu riya muri kuteera zvandiri kutaura ka. So indoda kungoprofita kuti dombo rakadonha sei. Nekuti vakafa muna October, but muna 2023 mvura haina kunaya zvakanyanya. Amenoka ndiri kuteerereka mushi. Ndobva manovaka guva mvura isina kunaya. But iko zvinezvi manayira akuri kuita guva ndobva ranodzika. Mukatarisa kuvaka kwandiri kuita uku, this building uku, hatina kuisa slab. Muri kunzwa mama? Noti muteerere mabva muine anza yenyu, musaripise vana. Chatisina kuisira slab apa inyaya yekuti tiri kuda kuti mvura inaye itsindire ivhu. Muri kuzvinzwa? Yemudenga yaMwari ndio inozvigona. Yonaya yotsindira. Kana yanaya kudai sekutsindira kwayaita tikazoita slab, even floor yedu haidhirike nokuti ground rakasimba. Saka iwo mukomana, kana paine ari kukuripisa unoti Fred ataura kuti hanzi guva ndo ranga risina kudzika, hapana. Maita basa. Ndai munoramba kuripa. Tapedza nemi. Goodness yenimesi iriyo Mama na Tibret bata mutumwa uponesi. Big Sunday
Sunday yakasiyana nemamwe. Big Sunday service na Prophet Tifredi. Usuwe Sunday 23 March 2025. Zviri kuitika kubva na 10 mangwarani kusvika na 4 zuva rovira. Tinenge tiri pa number 11403 kona High Glen Road na Mushaya Bande Road, Glenora B Muharare. Pane zvihombe zvakakumirira, saka wanikwa uripo panzvimbo. Goodness and Mercy Ministry, Big Sunday nemunhu waMwari Prophet Tifredi. Sunday 23 March 2025. Muchida kuziva zvizere, fonai pa namba dzinoti 0712 528 094 kana 0778 059 270. Muzazonisiya baba, muzazonisiya we.